Welcome back again to Zimu Reality ITV. Panapa ndinongwavha ma latest pandinongwavha nyaya dzinenge dzichiita se nyaya dzinenge dzichipisa ndo nyaya dzandinongwavha panapa. Izvo ndaya manje ne episode I think ndo episode yekupedzisira pazvinhu zvaitika ku All White Party ya Boss G. I think ndo episode yekupedzisira ndiri kuramba ndichitaura nyaya dzeku All White Party dza G. But vanoda kuuya nawo panapa dakuvakidze panapa. Vanhu kuti Boss G next time musavadaidze. Kana kuti maisotofanira kuvadaidza but zvavakazenge wakuita zvimwe zvacho aiwa hazvidiwe hazvidiwe. Saka ndine masista yandu yekutanga aya masista nakila ti I think masista ya next time musamaita se musamadaidze kana kuti maisotofanira kutomadaidza because wangu asina kufambira party wane zvawangu wazofambirwawo zvemunyati yawo. Saka ndimukona instead yekuti waite zvepati wangu wakutotsvagana nemazim celeb hawana picture wasina maybe camera yavo ndoyezvavhiringidza zvavo paquality nezvimwe but chinangwa chavanga kutotsvagana nemazim celebrity right. Mukuona avanhu ndiani vatanga nakilatika ubva wati stana wapinda HKD boss vaida maselfi zvavo sisi vavavo vaimada vaibatsvaga ese right ndo sisi vaya futi akobanaka ifi kufarisa was a person atogarira lambo kana dibiyo wana mastands ko boots munhu ana boots ndadakiza zvakuiti right. Handimukuona zvikuitika uyu munhu but chakabatana chakabatana nacho but mahipipipi aripo but hey order manje wana manje mastands uyu wana usavadaidzawo next time usavadaidza wana manje mastands avakabatwa manje kachi yata kumeditatwa kaglazi kakaita kubatwa kakaita kumeditatwa kuita kuba ndini here ndiri paboss G. Saka avana hatisi kuwada kupata boys onai boys nemtisanganisa vanhu vakadaiwo vanenge vakarwa smart vakadaiwo vanenge vachibheva musanganisa vanhu vakadaiwo nawa kana smart angarohwa nayo nanauimba iri ndo vanhu kudaidza kumasina wamana vamwe musavadaidza musivainvite ava ndo vanhu kudaidza mumasina havasi vega tine umwe mukoma so mukome wandofariso futi ivavo vandikuratidza izvi right. Yazonyorwa hanzi miti muchaneta java amana watsika lambo uyu hatidi kumuona futi ku White Party uyu Boss G uyu hadi kuonekwa uyu kutotake kutsika lambo langu kutsika langu kuyakabhovuka kana tokasiya waita zvimwe zvinhu uyu hatidi kumuona uyu hanzani muchaneta uyu kwauyu hatisi kuda kumuona ku White Party inoteera uyu tabonayo hatisi kumuona uyu ndikufarisa zvoku haifi kufarisa was a person right. Ndiye munhu anonzi wacho uyu atoona nepana sisi vaya yangu akaita seyangu akaita yekumbundira zvitorina nepana zvakaitwa nayo zvakaitwa namukoma bandoega munhu anga neface mask ko bozi kwajika pane mapictures andaona akawandisa swatsinye panhu sanaona kwaBoss G hapa munhu anga neface mask uyu ndiye munhu anga neface mask aishika covid uyu mupesa kwajava anga neface mask pakaipa. Saka handimukuona ndo zvakada ndikuatidzei ndine vamwe vanhu futi vanditoda kuti tizoita tinge tiinavo ku All White Party next time. Apa team yese rapa team yese rapa isikuti iwe yanga kutsika na bhutsu mari team yanga kutsika na bhutsu hatisikuida futi kwa All White Party next time ngaigare ikoko right. Pane mupesi wekupedzisira mupesi noise aiwanza ruzha amana vanhu nongori kunongwa vanhu nemari boza nemari ane zvinhu zvenoise uyu uyu hatisi kumuda uyu hatichamuda futi ku White Party mupesi uyu uyu hatabona vana noise
yo uyane noise ati sikubuda ku white party next time saka ndo wana atisuya ndoda ku white party wana ndeta se wandaya nawo awa ndo atisikuda kuona ku white party next time andiki my name is DJ Spark Zimbabwe ndilipo pana pa Zemu Reality ITV pandrongwafa my latest pandrongwafa nyaya dzinenge dzichipisa don't forget to follow me on Instagram on Facebook ndo pandrobatika ipo papo don't take it personal guys ndezve kunakidzwa tichifara zvedu tichita sei tichiwaraidzana but next part atisuda kugona but kwaja